madoko mabuja akanaka tauya dzanyasi iro zuwa rechitatu mwedzi uno waKurume. Nyasi Mhanduwe WeNhau wari kupemberera kukura. Idi Mwari wakanaka. Idi wanoda kuzotumira iko keshi aiwa goti bataiko tokupai nhamba mogoisawo kaika iko keshi kokuti makorokoto okukura. Zviri munhau dzanyasi. Dare guru munyika rati iro richazombwa nyaya yakaendeswa kudare dzimhosva nobato triple kuti ZEC iburitse gwaro rovavhoti riri panokwanisa kubvenekiwa nokufefetiwa kuti rakamira sei, inonzi pachirungu electronic voters roll. Ichokwadi ukaona wanofanira kutekaidza sarudzo wakuita kumanikidziwa kuti waburitse gwarori nomataro dzimhosva woziva kuti pakaita kunyangariwa. Asi rikaiti goramba takaringa kuona kwazvinoperera. Uko Pachedu wari kuramba wachindobveneka nokubvundunura nokutanika pachena mitsepwede yagoitiwa noZEC mugwaro romiganhu mitsva rawagotura kuna munangarwa mwedzi wapfuura yu. Pakaita kuoma chaipo ipapa nokutoti zviri kureketeka ipapa zviri kuburika pachena kuti kwai kuno vanhu vakabisiwa munzvimbo dzavanofanira kunge vachivhotera vachiisiwa nzvimbo dzisiridzo, pokare kuti imwe miganhu yakachinjiwa zvisiri pamutemo, nokuti pokare imwe miganhu dzimwe nzvimbo dziri kunzi dzakaisiwa kusiko anonzi macoordinates akaisiwa mugwarori ari kuburika kuti ari nzvimbo dzakataramuka dzisiri kana munyika dzeAfrica. Pakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti inopera sei iyoyi, asi kumagumo kuno nyaya. Herald wanga watonyora gwaro rawo izvezvi, tsamba yawakanyora ichienda mupepanhau rawo wachigoreketayo kuti kwaiwo ZEC wari kuda kuita zvokuwerenga mavhoti avo wegani, zvinhu zvinokanganisa nokuti wakapuwa mari noAmerica. Kureketa hawo kudando, asi woZEC wakatoti aiwa dai zvatoitiwa nokutoti zvinobatsirawo kutoti ZEC yacho irongeke. Ipapa musarudzo dzapfuura zvakabuditsiwa noZEC ndo zvakange zvakaenda kuenderana nozvakabuditsiwa noZEC. Heno kuti wari kusheikowo Herald wo. Jurai Moyo abuditsa chiwepo chache akatorapo kare nobheura akabheura makanzura matanhatu okukanzuru yokwekwe. Kwaiwabheuriwa kuti bato roCCC risaye makanzura anenge arimo mumusangano ichaitiwa inoita kuti kanzuru ikwidze mitero inobhadhariwa iyo zvinhu zvinouya nokanzuru kuti ikwidze nomari zvakapetiwa kana pa400% pachirungu, apa iri mari yekuAmerica yavari kukwidza kudando. Pakaita kuoma. Rekai tionekwe zvinoperera kuti zvinonga zvichitekaira sei. Tikatendeuka kuenda kumasvingo, kwai kuno wanomwe wakanzura wobato rotriple waramba kuenda kwaenda waKembo Mohadiku wachireketayo kuti kwai zvabva zvaitiwa kuti ribva ratoita kunge rariyo ZANU-PF, asi iri basa rokanzuru. Kwai kwakawakiwa kiriniki yakawakiwa nomari inofanira kunge ichitekaidziwa nokuunza budiriro mumatunhu akasiyana siyana. Rekai tigoramba tichiringa kuona kwazvinenge zvichienda izvozvi kuti zvinenge zvakamira sei. Kanzuro yeguta roBulawayo kwai yatanda pokare kudamura kuendesa mvura kunzvimbo dzakasiyana siyana. Wari kutomirira ipapa kuti waone kuti wanotanda rini kuzopa wagari womuguta mvura mazuva ese. Njodo ndiyo iyi wanoramba wachidando, apawo madhamu yawo ari kuramba kuzara. Heno kuti zvichambopera sei ipapa. Wakahwira hondo wari kutoro Zipra wagonyora ipapa wachiburika pokare pamureketo wagopa wari kuti iwo wari kuda kuti hurumende inobata ZANU-PF zvibenhutse midziyo yazvakatora kubatori mumakore ogukura hunde. Pakatoita kunyangariwa. Idi wakuru wenyika waribekana tsitsi. Tima racho unosaya kuti kohokona ndakaita kudando. Wanhu waiwa nawo muhondo ndio pokare wawakatanda kumukira wachibva watorera nomudziyo yese. Wobva watoona kuti paribe chisvinu. Heno kuti zvichambopera sei. Chicharamba takaringa.
Tikatenderuka kuenda kumatalodzi mhosva, tiri kufara kuti dare guru munyika nyasiri ragoti iro kuno mapurisa 5 pabodzi pono mutungamiri wemapurisa Godwin Matanga pabodzi poona kazembe egurukota rinoringana zvemapurisa wanofanira kuti wabhadhare mari inoita milioni ribodzi nozviuru 400 zvomari yomunyika 1.7 million Zimbabwe dollars kuna Obed Dube ari nyanduri nokuti wakamumbunyikidzwa kodzero dzache. Izvi zvinofadza izvi. Dai watoita futi pokare magweta anoita kodzero dzavanhu wagotonyora utoti wanhu wese wabhadhare mari dzimwe dzacho kubva muhomwe dzawo wareke kuramba wachindobhadharawa mari idzi nehurumende. Tiri kutozviringira izvo zvirekai tione kuti zvinopera sei peno mutsepwede yacho ingaite mushoma inoitwa nemapurisa. Anga ari ndiye akasanobata hundedzo kunasa iye tagokunyepa inozuro shava kwai agopuwa bhero rozvuru 500 zvomari yomunyika 500,000 Zimbabwe dollars. Apa ari kunzi kwai mhosva yaari kusungirwa inyaya yekuti akaita zvouori zvomari inoita mamirioni 12 omari yekuAmerica 12 million US dollars pachirungu. Rekai tione kuti zvinodini. Mukaona wese wachipanana bhero kudari munowa maziva kuti sei jobhosikara asi kupuwa bhero ngwaoba ngwanhu wamwe wasiriwo bato rawo saka wasingamupe bhero. Rekai tigoona kuti zvinopera sei ipapa. America iri kuramba yakatsika panyaya yomasangisheni zvirango zvoupfumi pakaita kunyangariwa ipapa wagotoreketa kuti aiwa zvamuri kuita zvese tiri kuzviona, tiri kuramba tichitiitai kuti wanhu wakone kusununguka munyika, kana maita kudando tobva takubisirai zvirangozvo. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi. Tichiringa zvomari kwaipapa dhora ribodzi rekuAmerica raakutengiwa nemadhora 772 nemasendi 63 $892.63 mari yomunyika. Kwakapuwa mamirioni 11 17 million mari yekuAmerica sondo rino. Rekai tioneiko zvinenge zviri kuenda ipapa. Tichiringa hurumende yanyasi yabvuma pokare ichibva yaita zvinhu zvisingazikanwi kuitika pasi rese. Yaatiyo yaakutanda kuerenga zvinhu makwirire azvo wachibatanidza zvomari yekuAmerica pokare ino zvomari yomunyika. Munhu wese ari kutoziva kuti zvomari yomunyika zvinoita kukaramatana nomanera zvichiita kuenda chaiko kumberi, asi zvomari yekuAmerica zvinondokwirawo pano nopapo. Saka ipapa waakuti kana tabatanidza dzese tobva tachiita kusanganisa tokupai ibodzi inonzi pachirungu blended inflation. Pakaita kunyangariwa chaiko ipapa apa wabva watoreketa wototi wachiburikidza nokamutemo kochimbichimbi kochi21 SI 27 of 2023 waagoti iwo pamwedzi nopamwedzi makwiriro zvinhu munyika ari pa chikamu chibodzi nokudiki kutanhatu 1.6% pachirungu. Apa makwiriro pagore nepagore ari pazvikamu 72 92%. Pakaita kunyangariwa ibi pakaita kuoma chaiko kwaino wamwe kuri gagu kuchapera basi. Rekai tioneiko zvinenge zviri kuenda. Kambani yokuimba yagoti iyo pokare iri kuda kuti kambani yehurumende inoringana zvezvichehwa iya iite zvokuisa mamirioni 400 omari yekuAmerica mukambani yawo iyi kuitira kuti zviburike. Rekai tione kuti wachazviita chere kana kuti zvinenge zvichipera sei. Wakuru wehurumende waribe chavari kureketa panhau iyi, asi chimwe chiri kurwadza muchinda ari kuimbaku ndiye pokare muchinda anenge ariko iko kukambani yehurumende iyi ari kuda kuti iunze mari kukambani yache. Imi zvinoita unoita kuona kuti kukanyiwa kwematope chaiko. Rekai tione kuti wanoyageza sei matope yamu. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Mutedzere mutungamiri wenyika yeSouth Africa David Mabuza kwai achagoramba achitambira mari dzache dzaari kutambiradzo nguva ino paanenge asiya basa. Zvachembi yedu akaita kungwara kunota chaiko, unofa upenyu hwese uchindoramba uchindotambira mari makutukutu kuigumira kusvikira apfe. Mhuri yache inotoramba ichindonamatira kuti ararame zvakarepa.
DRC kuno vanhu vari kuita zvokuratidzira kureketa kuno nokuti Emmanuel Macron wokufrance achapinda munyikamo, achaita urendo munyikamo mazuva ari kuteera aya, asi vanhu vomo vari kumudaba nokuti ari kuramba achikunidzira mwoto uri kubva nopahwanda pa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kwai kune vanhu vanosvika 100 kuKenya waisiwa muhofisi yomudzimai womutungamiri wenyika kuti vapote vachinamatira nyika. Kwai ndiro basa ravo basi rekuuya kuonamatira nyika. Heno kuti vanenge vachimboita zvokudii? Awa iri basa ndingaride iri. Kundomukira hako munhu kundomukira kuti ndikuenda kubasa kuonamata. Aiwa, rekai tigoona kuti mawachanamatiramo muchaita tukomba tokwaJohn Wesley tuyachere kana kuti munenge muribe kuti tione kuti vari kunamata zvoshuwa. Tiri mukinyamo kare kuno varimi vakaita kungwara vanouya nouseza nonsero dzakanodza dzakaita kunodziwa chaiko kureketa kuno vari kuchengetedza zvirimwa zvavo kubva kunzou dziri kuuya nokuisa nyuchi. Kwai vari kuisa mikoko yenyuchi dzogonera dziya kuti kana nzou dzauya dzisati dzapindamo dzobva dzavhiringidziwa nonyuchi zvo zvaita zvakanaka. Aiwa dai dzatoramba zvakadaro peno nzoudzo dzinozoziva kuti kunodikana ba kuti dziende koparadza chokudya chowanhu. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi tiri kuti ndo kungwara kawo. Mapurisa ekuEthiopia kwai ari kuramba achida kuvhiringidza vanhu waiita zvokupembera inonzi adiwa victory day. Adiwa victory day waipembera kujiwa kwakaita maTariana paakaenda kohwisa kuEthiopia mumakore ekuma18 chakuti. Imiwe zvakaita kuoma chaizvo. Unosaya kuti vanhu vava vari kuvhiringidziwei ivo vari kupembera zvonhaka yavo zvakadandi. KuNigeria Peter Obi kwai agoreketa kuti nobato rache wanoumbowo hwokuti sarudzo dzakabihwa. Rekai tigoona kuti wachadzibudisa chere kana kuti zvinenge zvichienda sei, asi chinoratidza kutoti ipapa pakaita kunyangariwa. Ibvai maziva kuti vanhu vanongosvika zvikamu 10 kubva mu100 basi kubva munyika yese ndio vanhu vakapinda kovhota basi. Vamwe wese vari kutotetekera nokuita zvinhu zvakadiwa neivava 12. Idi ndosaka tiri kuramba tichindoti vanhu kanyoresei kuvhota, kanyoresei kuvhota, mureke kugochema nevanenge vaita zvovaita. Tichipedzisira, kambani yoWhatsApp kwai inenge yakubvumira izvezvi vanhu kuti watumirane zvinhu zvakakura kuita magigabyte 2 chaiwo, 2 gigabytes pachirungu. Mukaona pakaita kudarika moziva kuti paita kunyangariwa. Kana email ndinoidii kana zvichiita kutumirika zvakawanda zvakadari, wotoziva kuti paita kunaka chaiko. Rekai tione kuti inopera yakaita sei iyoyi. Tiri pamuChiBuja, ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.